Indaba ngasuka ngangihlala lapha kuJohn Bhila ngasuka lapho ngahamba ngaya eBulawayo ngithi ngisiyadinga umsebenzi. Ngathi umama lo esekhaya. Wamphelekezela sikhamba sonke sisiyale ngisiyagana. Mase ngile umama lo sengifonela ifoni yakhe ayisangeni. Kwesinye isikhathi ingangeni. Ngabe ngigcina mina ngibuya ngapha ukuthi ngizobona. Ngathola sethethe ngubaba lo. Ubaba lo ngisiba mazi. Lo yena ngitshela ngiyangiqalisa ukubona ubaba lo. Wathi lo ngumzukulu. Efike ekhaya ephekela ukudla sisidla sonke mina ngisithi ngizulu. Ngase ngisiyabuya ngithola imisehlala nayo umzulu wathi umzulu basebehlala bona. Umama lo mina ngihlalela 25 years. Mina ngilamntwana la umama lo. Abantu abakhe babhubha ngibalahla mina ngithenga ama coffee. Yena ngokwakhe wazogula ngakhipha inkomo ngayithengisa ngimele aphisa ukuthi asile. Usesale ezohlala lomlalo wathi ngumzulu. Yindaba. Vangavachiti mai ava ndakabva navo uko ndikauya navo kuno ndichigara navo ndisina mwana navo vakapigwa nevazukuru vakavavigira vazukuru vavo hama dzavo kwavaigara neava hama dzavo dzaisvika vakatengesa mombe ava vagwara kuti varapiwe vatengesa mombe vavagwara kuti varapiwe vauya kuno vakugara vese musha vakanga vachigara vese ava baba vavachisvika paigara vachibikirwa vachidya asi bhuti pavakazodzoka uko uneri kuti kunoku vanga vagara vasashandi vakaurira kuti dini dzokera kwatakabva unotsvaka basa kuti vadzokera kunotsvaka basa uko vodzoka kuno vakawana mai ava vogara vogara nemuzukuru ava murume vatiti kune kudare ini ndichataura chokwadi pamberi pedare mina ndakuitenzo pamberi pedare Mina ngasi woti mina ndakuitenzo pamberi pedare mina ndakuitenzo pamberi pedare Chataura chokwadi pamberi pedare Anditoshwa kuja pamberi pedare Baba manje ngizenita nini kumani izindawo yakho kumani indawo yakho indaba ngasuka ngangihlala lapha kuJohn Bhila ngasuka lapho ngahamba ngaya eBulawayo ngithi ngisiyadinga umsebenzi. Ngathi umama lo esekhaya. Wamphelekezela sikhamba sonke sisiyale ngisiyagana. Mase ngile umama lo sengifonela ifoni yakhe ayisangeni. Kwesinye isikhathi ingangeni. Ngabe ngigcina mina ngibuya ngapha ukuthi ngizobona. Ngathola sethethe ngubaba lo. Ubaba lo ngisiba mazi. Lo yena ngitshela ngiyangiqalisa ukubona ubaba lo. Wathi lo ngumzukulu. Efike ekhaya ephekela ukudla sisidla sonke mina ngisithi ngizulu. Ngase ngisiyabuya ngithola imisehlala nayo umzulu wathi umzulu basebehlala bona. Umama lo mina ngihlalela 25 years. Mina ngilamntwana la umama lo. Abantu abakhe babhubha ngibalahla mina ngithenga ama coffee. Yena ngokwakhe wazogula ngakhipha inkomo ngayithengisa ngimele aphisa ukuthi asile. Usesale ezohlala lomlalo wathi ngumzulu. Yindaba. urikundaro zvataurwa navo mazvinzwisisa munoita murina kuphikisa here pakuva ndoda kuphikisa alright andinambogara 5 years magara navo makore mangani 25 hadzikwani makagara mangani andinamboverenga kuti mangani makagara asi hamunogara 25 years okay manzwisa zvataurwa right gere avanyatsokuturikira mindavazoputsa imi ndikunzwa imi ndakunga muchitaura neshona zvataurwa nababa ihanzvadzi yangu indakwanikwa kumashona kuti namai ava indakatanga kuvaziva muna 24 vachigara ndakatanga kuvaziva ngakutangu vasingaonani nakuti vari kumapurasika vakanga vari kuti vachibva uko vachiuya kuno basa rapera uko vakati takuenda kukadomana man'ungu ndikati kuti hamungaendi kumusha kwaman'ungu naye aramba akateerera
muchaka mani ndaida kumutsanangura zvataurwa nababa wavo kuti vanga vachiti mai ava ndakabva navo uko ndikauya navo kuno ndichigara navo ndisina mwana navo vakapigwa nevazukuru vakavavigira vazukuru vavo hama dzavo kwavaigara neava hama dzavo dzaisvika vakatengesa mombe ava vagwara kuti varapiwe vatengesa mombe vavagwara kuti varapiwe vauya kuno vakugara vese musha vakanga vachigara vese ava baba vavachisvika paigara vachibvi muzukuru vachipikirwa vachidla asi bhuti pavakazodzoka uko nekuti kunoku vanga vagara vasashandi vakaurira kuti dini dzokera kwatakabva unotsvaka basa vadzokera kunotsvaka basa uko vodzoka kuno vakawana mai ava vogara vogara nemuzukuru ava murume muzukuru ndimakatora mbuya ndinogara nawo kasi mudzimai wenyu mudzimai wangu makavatora mushure mekunge vasiyiwa nevava vaenda kubulawayo ndakavaona kumeni kwanditoshandira vauya apo vachitengesa ndikatora navo ndikagara navo ishuku saka imi maiti muri kutaura nani mamusingazivi kuti mukadzi wavo uyanzi muzukuru amira pamaitaura navo zvozvinyaya dzekuti mugare mese mudanani mamakangano here kana mamavarairwa kuti mudzimai ndiani zita waJoshua Kumana andakudaro makangoita henyu aiwa wangati takasiyana nemurume imimi ndimakata makasiyana mamakasiyana navo kusiyana kwenyu kwamakaita panyaya dzachedzo mamabvisa chii chekuti masiyana nuko hapana saka hamuna kurambana imimi ndimida kuda chitsotsi ava vari kuti vakanga vaenda notsvaga basa imibheri ndochii vakanga vamba vasina mboenda notsvaga basa vakatombouya ava pavakabva kwamuri vanotsvaga basa amaitoda chokwadi vakaenda kunotsvaga basa pavakaenda kunotsvaga basa vakaenda ndobva ndazotevera ndiri nini ndikasvika koko ndobva ndasvika ndakagara 3-4 days ndobva ndadzoka kuno ndobva vanditi undivigire hembe dzangu uye nadzo dzese kwanga kwasara sutu iya vakapfeka iyi ndobva ndazoitora ndobva ndaendesa muna December sutu yavo ndobva vandipa $50 ndobva ndati ndikuda ndobhadhara chii vanhu vemombe vanofudza mombe ndobva ndazovafonera inini ndikati inini ndiri kurwara ndipewo chi nditumidzirewo mari vakati handina mari tsvaga ukoko ndobva ndichitengesa ndobva ndatora mari yangu ndobva ndaenda kuchipatara foni yavari kutaura kuti yanga isingaringe kwandinogara inini kwandoshandira network inonetsa kumacha inonetsa zvadaro vakauya ndofunga ndakatanga kuvafona ndiri murodhi tienda kumombe ndobva ndavaudza kuti inini handichagara kupi kumba asi ndiri kuenda kunofudza chi ndiri pajuti remombe ndiri kuenda kunofudza mombe vakati uri kugara kupi ndobva ndati ndiri kugara kumacha ndichitengesa vakati hoo ndikati sei mati hoo zvikanzi hapana ndobva vakata foni yavo ndobva ndazovafonera inini foni yavo hainamboriwa ndobva ndavasiya vakadaro ndobva ndarapa chikoko ndichitengesa ndichiita bhizinesi rangu ndopavakauya ini ndakavafonera ndikati muri kuuya here vakati handisi kuuya ndobva ndagara ndobva ndazonzwa nekwavakasvikira zvikanzi sekuri vaita sei vauya ndikati hoo pavakasvika zveshuwa vakasvika ini ndisipo ndaenda kunohodha ndobva ndadza kuti vauya ndobva ndasvika ndobva ndatora zvinhu zvangu ndobva ndatevera kuproti ndichibva kwandotengesera ndobva ndavaona varipo ndobva ndati makiya vakaramba makiya vakati handisi kuda kuvhura mumba maunorara ndobva ndati alright ndobva vadzokera kupi kumba kwemuzukuru ndobva vazodzoka futi haminoti vakafunga sei ndobva vadzoka ndobva ndakinura mumba ndobva vapinda ndobva valaita pambedha varaita pambedha vakati sei pane mapiro 2 inobva ndati ndobva ndanyarara ndobva vabuda zvikanzi handirare munomu ndobva vatobuda ndobva vaenda kumuzukuru ndobva ndatobuda ndichienda kwandinotengesera ndazodzoka ndobva ndagara ivo ndobva vazofamba vamhiri kwavanga vachingofamba ndozonzwa kuti vaende handazotaura navo ndobva ndambovasiya vakadaro isi mubvunzo wedu kwati watina wamai kwamuri imini uyu ari kutaura chinherero ino uyu mama musingazivi here kuti
uyu ndiye anga ari murume wenyu imimi uyu asipo amusikaziva sei mazoita mama muchiti muzukuru murume wenyu ima muchigara nevava musina kupana kuprofit chii chakaitika kutsanangura kwaita amai avo nevava havana kuramba kuenda kwakaita baba ava hapana kuda shoko rekurambana kana vachingonzi vakafamba vakaenda vakangozongotenderera munharaunda vakanzi vakaenda hapana kuda shoko rekuti makaramba vakangobuda vakaita se vakaenda. But the problem iripo ndekuti uyu muzukuru uyu agara muzukuru wamaibikira sadza muchimupa zvese pamwe kumwe kuda nekugara kwaita achingoya achiti muzukuru pamwe ipapo maitomupa zvese andikuti kuuya kwaiita pamaibikira sadza pamwe maingomupa zvese kwekona kudaro muda kuchiipa kutaure muzukuru wari kureva ndanga siri kuti ndiri muzukuru wokama nawo plus pamba pawo chiri chokwadi chokwadi chamwari pamba pawo ndanga singaende kunopatandara vaitoda kundidana ndichidarika. Baba mudzimai wangu ava vari kutungira chindevera ava vari kushona ndisisi yavo saka baba wamukadzi wavo uyu ndiye akugara uyu muzukuru ndiye akugara nambuya uyu anzi aiuya pamba achibikirwa sadza ikase avaenda kubulawayo kunotsvaga basa yari kubulawayo koko uyu muzukuru kwakusara kutora ambuya kwakugara navo muzukuru-kadzi uyu muzukuru ndeuyu muzukuru ndiye akugara nambuya izvinhu murikugara nambuya ava mukadzi wani ndakaona vasina munhu asi ari kuclaima kuti muri mudzondera ndovasaka zvichindevera atsivavishona ambwe taurai kai munozvachishona chii chakati aiwa ari kugarwa naye wacho aiwa ari kugarwa chii chakaitika ava vakaenda kubasa vakandisiya ndikazotevera ndatevera ndikasvika kune ndakagara 4 days ndobva ndadzoka vakandipa $20 ndobva ndadzoka pandakadzoka ndobva ndagara ndobva ndazovafonera futi vakati huya ndobva ndaenda ndikagara 4 days ndikadzoka pandakadzoka ndopavakatanzi uye nesutu yangu ndoyanga yasara kumba kwanga kusina hembe yangu ndobva ndazotora sutu yavo ndikaendesa muna December ndikasvika ndikavapa pandakavapa ipo vakati handisi kuuya ukoko ndichauya ndozoita sei ndozotarisa zvipfuyo zvangu kana kuti pamwe ndichatengesa kana kuti handitengese ndikati alright ndobva ndadzoka kuno pandakadzoka kuno ndobva ndakontinya nebhizinesi rangu ndichiita bhizinesi ndopandakawirirana nemuzukuru ndobva ndakugara naye muzukuru asi muzukuru wedu chinonzi stara muzukuru haasi muzukuru wedu muzukuru wana muzukuru wabankuru mukadzi wake angari mukadzi wake ndiye angari muzukuru wabankuru wangu angari chii mukadzi wake ani wemurume uyu saka uzukuru wamuri kuramba imi ndoupa hatisi kuramba uripo ndori kubvunzwa namambo unzi chii ichocho muzukuru boy aiwotorai saka aiwota mukadzi wako watorwa mukadzi funa umfazi wako mukazi angesiyana ndanga muchiyese ekhaya umama lokuyeka imini nasebhulawayo ka-4 azange walala ka-1-2 days kimi eplazini angasebenza khona amalanga onke la ngigcine kuba layo ngoDisemba sahlangana endlini kudade walala 1 day wavuke kuya ngapha mina ngibuyela le ngile mina ngasebenza khona ivini amakhami ngabafonela khathi sisibizi khona la bazawutshela ukuthi umama lo wayelala 1 day evuke kuya ngapha achimanyira kudzoka esimanyira mzukuru saka mzukuru watoramba mambo adzikada nekuti dava ngatigara vese dasinokuvatora kugara vese dandakavaona vari kumba kwavo nemurume wavo asi maimbozvizira kuti ungavese anzi vaibikirwa sadza nevava vachiiti muzukuru asadaro mambo
ndozamataura makambo enda here kumba kwavo vachiri vese ya ndakamboenda saka maiziva kuti mukadzi womunhu nguva yacho iyoyo ikasakazosiyana ndivo hava mai avo vanosiyana kana vasina kusiyana ndivo zvinenge zvavo kasi kuti ndivatore andamboenda kwako ndakavatora kuyamba kwangu vachiti handamurume una chinyowari pachimo makandimbovuza yari munhu wamaiziva ndiwotamba pangu wozoda kutora mukadzi wasadza uchiita zvese nuku uzvizvirari chavo chavo ndiye akakonzera kufa kwemba yacho sapete makombo inda anogara kuda mogara kupi ndogara pamwacha muchii pamwacho mushande papo mushande papo pani amai mukati pamaini mamaini acho naihogoka panzi moshanda pani kuratidza zita ndori kudiwa pagodi ndokutaura lewo makatora mukadzi womunhu muntaraunda pekosiri mambo vachiziva kunotora mukadzi womunhu madatorangu uchiziva kuti vasangana muroti ndakuripisai makaputsa mushauri mamune vana ambiro une mwana ana wangu akashanda makaita nani ndiramboita nevesa apana ndakabereka naye mwana ava ndine 5 months 5 months avo makagara navo makore mangani vakanditora 12 2012 kusvika nhasi tobvisa 5 months upenyu hwese makagara nemunhu uyo achibikirwa tii papo maoko kunaka kwawo mabikiro edu akati abekanditore ndise mumba achiuraya musha womunhu kumushande kumundare pazvondimushaaalawo muri munhu ndiri munhu Mune musha muno. Stateland Musha wenyu uri kupe muri mwari mune muzi. aiwa vanoshanda munhu ndati muno muzimbabwe ndogara pajohn pin Stateland Stateland inezva mundoizvi iyo yana Dubai ari masina kusina kumwanzi ladies Dubai yakabva ndiyari ndiyambofambira nyaya Dubai ndinokutsara apa ndimori budget munokona uri uri pamombe kusvika 3 why 3 months kumva tiri kukamba tiri kufuna zingati 3 mombe zitatu nimberere 1 nimberere mombe 1 300 zikakhala 3 by 3 ngani yanu mnachinda mkazi wamene wake so vakumakuvarikusiku munobhadhara 3 mombe nehwai kudarira mambo zvinoyarini mombe pandina kana mombe hatitonge vanadzo chete saka muchinzwa chitotaura kuti mombe kana kuti 300 pamombe saka na $900 plus why $100 $1,000 amufana kuti mubhadhara zvinoyarini saka pavataura vachiti adzimai vari kuwanda saka vanenge vakudzokerawo ndiwani uyo unotaura zvinhu zvinonzi dzimani mukati medare tichitaura nemunhu aningiriwo usiti zvekutakwa kamunhu kuzvinguva mayangu
Unouya kudare kuzoteerera dare wodzokera kumba wamusungiro. Hautaurire nonsense pamasope. Apo nzwa dzako chinzwa shit yakaita mudare so wotoda kutodada zvako kutodada kakuti saka kana uyo ati ari kuda mukadzi wake mubvunzo urisiri kwanzi tibhutiwe mukadzi uyu isiri kubvunza munhu kuti mombe dzinouya riini ndiotaura zvekukwanziwanda amambo nyaya ndaizvo kasi ndaikundira handizivi kuti iri mari izvo 300 mombe inoda 300 chete asi kuti ndiwane ndikwanise kuwana mombe yacho ndinobhadhara kasi handikwanisi kuti ndiwane 100 pamwedzi nekuti ndo 150 saka ndine zvimwe zvandinoshandisawo mari yacho obvious mari zvinhu zvacho ndizvo zvii zvinhu zvacho ndinofanira kushandisa saka ndenge ndikwanisa kubvisawo kana 1000 ndio kana ndiri mupenyu ndizvo zvinotindwa toda kutaura izvo kufunga kwenyu kana ndiri mupenyu kufunga kwenyu andi ini ndombona mumbiri wani yakabatana imwe mombe ngaimbo yakabatana so 300 tika 1 imwe zvinozoita payment plan saka ndamunotsvaga nzira sekumbonotsvaga 300 yakabatana tomboti da kuti uya unoti ndakaenda kwamambo shuwa zvikonibasa imwe yemubatira pichana zvakataura asina problem vatsvaga nzira dzekunotsvaga tsvaga todzai kuti munogona kuiwana zvachini mariyo kubva ipapo ndopoma kuita plan yamataura iyi mombe yekutanga 300 years inouya riini kupira kwa June ndibatanidze yeah wo parliament chinenge iri manje hello kupira kwa June yes 30 June nasi kwaya umwe asiri uya uyo ndo dambo rangu muzita payment plan dzinenge zvasara aiwa ndotenda takatenda kusvikarina makanzwa Friday next week todova next week 100 years vatezvara ndimamubvudza musabhare mabhuku amukanganwa inzwa imvudzi uri panapo ubvudza vatezvara vakarara mudara inini nyaya yangu yanga iripo ndeyekuti mukwasha wangu mukuru anga achitaura zvekutiwo mudzimai akari kumuda ndomataurira aita nekuti hapana bhuku saka ndopandaida kunzwa upi wodzokera kumba kwavo zvakunai ava nyaya yekuda zvakandatoda pazvinoramba kuti zvakune vava kuti vatedza vasembula kwasembula sembo iri right chaichaio ndo vakuziva mafaini nemakoti akupakuda sisenyu asi pane zvaishota vakanga vasingachati zvavakakutorera idzi dziri kukavira dziri kugona ai mainzomanzava vatiko vaturikirei mukadzi ati achataurai zvamunosita zvamakanyenda namuchi vaudzei kuti nandichakwanisi handisakwanisi saka handisikariswa saka vanoramba kuramba inozonetsa kuti nyaya yacho inenge iripo inganguremberi hapana kukura ndoko vachazodzoka ira varegai vachigara kuno ndindaura nguzewo kuzonanga munhu wokunoreva pfuma ndikana pakadai hapana pandonaka
Yeah, all right. All right. Watch. This one. Mbobvunza. Saka inini pakugara kwamakaita nanzvadzi yangu hapana chandakamboona. Saka tine urombo vati zvaro musa kuseri kwekuva kuna hapasipo munofanira kutaura nyaya iyi pakadai zvokuti munhu atadzirwa ari kuchema nemusodzi pamatanga moti rimwe zishoko zikuru ga ani mabona uyo akatotadzirwa aide nditochema naye hanzvadzi wakangondinyatsisa asi kana mune zvimwe zvamunozinomuitira munotuma munyaya ndinodi mutaura kana mazotogabwira but hatizviiti panguva imwe chete iwa vanhu zvinhu zvavakanga vaenda makambovabvunzawo here aivanza kuzvamadai kouku inzwai tabvunza mubvunzo watoda kuupitirwa navatezvana kuti vabatsirike apasina hapanjana papasina kwanzi kuseri kweguva hakuna munamato namato handiti vakuwasha avo izvozvo panofanira kusara paine hwari chinoita kuti mukuwasha asara ari hwari kurambana zviri pamutemo umwe obvisa gukura achipa umwe handiti aiwa chirara ndivava vedu vanofanana nasisi venyu vanofanira kutodzisa ipapa vakatipewa kuveira akaiva patakaichengeta akuisiya kwamuri nanzva dzenyu asi mashoko echenjetakuda vamwana echenjedzwa toda kutemabasa ataura andi atibva tichiita nezveva ndaida kutaura kuti vagere vari tu vanga vane zvipfuwo vanga vane huku vanga vane mbudzi vanga vane mombe zvinani zvina maya ungatori murume ungatobva nemunhu nepfuma yese munhu dzopfuma ari vachiwasapu ungarambe munhuotira nepfuma yemunhu muri raizvaiti ayo handisini ndinadzo ndo vakadzitora vakadzichengetesa kumuzukuru handisini ndinadzo nazo taine ini mombe ndasina basa nadzo ndikavakanedziketi maraundi kutari maraundi kutari zvipagweni yokongola wako oh yeah